and vakadzi kunze uko hazvisi kureva kuti hatikudei tokudai, but sometimes kuuya kumba kune mukadzi anopopota saka imimi sevarume what do you want? No, we need vakadzi vari clean. Unoona kuti zvavanosa uchizoona kuti varume vakaenda kumasmall house andizvo anosvika achibatwa bhoo kuno respect, anosvika achimbogezeswa tsoka, iye anogara akatogezawo kudhara uchingopinda so murumu make kungorwa kawema keperfume so unozoona because kunze uku kune mamwe vanogezawo komana vanotangi vanogezeswa nemukaka, so ziso rikangoona chero rikadzoka kumba rikazoona mukadzi asina kugeza rinenge chingofunga munhu uya uraita sei. Maswera sei muri Zimbabwe togashirai muchirongo chenyu chamasecret namaconfessions. Zita ndinoitwa iye Glory. Muzuva ranhasi tati tidane rimwe gentleman so kuti tizombonzwa nyaya iri pano nekuti mukoma varamba vongochema ndikati baby inini handisi kunyazogona kuadresa nyaya but timbohwawo from the opposite gender. Tichakumbira kuti mukuru wangu muzviintroduce. Kwazivai vateereri, ini zita rangu roitwa Mr. G Lunga. Tinofara kuvapa chirongwa chino ichi. Aiwa maita basa Mr. Lunga mukauya. Nyaya it's about my wife asingadi kubatwa okuita anything to do with sex. That has been my life for the past 6 years. Kwanzi panozoti nyaya respect hapana. I'm not appreciated. Everything I tell her to do kutoita zvemutsimba hapana panoitwa zvinhu kuti I'm doing this for murume wangu anditi murume wangu Joshua. Even vana they could go 3 to 4 days vasina kugeza. Chero iyo kamuti geza aiwa iye haadi kugeza anditika alright then dambudziko ripo nderekuti mukoma is not interested anymore and hanzi pane pavanyora futi vatu varambe like we kept on talking the entire week. Hanzi ukamendisa kwana tete she's very stubborn chaiko akakura achirambidzwa kutora nehama dzake amai vacho vaitomurambidza even now vaitomboda kuti neniwo tisataure navo but ndakavati kwete ini I shall keep communicating nehama dzamadam. I don't want to get involved in your battles. Anditi ndabvunza kuti saka imi makaadresa nyaya zvikanzi but still kutaura nemunhu anenge asiri kuteerera kunongonzi au change nemuromo but basically nyaya iripo ndeyekuti mukoma wakuti inini handichaadi nekuti mukadzi uyu toita 6 years hatirari tose hagesi mumba ndezvecompetition anenge aida kungoratidza kuti inini ndinozivawo ukamuti iye oti neniwo ukamuti iye oti b handitika ukakumbira kuti tokumbirawo kuti vanenge vamudzore hadzoreki anobloka vanhu vose saka muri imiwo mungaita sei pakadaro? Nyaya iyi yakatoomei because muchinda uyu atori pama1 ukaona kuti matosvika pa6 years pekutoti kana sex kana relationship yacho yemba umwe aitori pama1 matongodzinzwirawo kuti muchinda atoti atohatproof atosvika pekutoti like cut phone kuti like alright kuti muchinda murume uyu kuratidza kuti kapu yake yatozara. He has been patient for long. Right, ndoda kubvunza kuti you for you as a man how does respect, like is it important kuti ufeel respected, ufeel appreciated? Maybe ndo pane patoda kuziva kuti vakadzi vazive kuti respect yakakosha sei. Because unoona kuti as men unoona kuti ukaita mukadzi asingakurespect number 1 unoita lose your ego. Alright. Saka unodawo kuti mukadzi wo akupawo chiremerera so semukadzi wako wokumba but pane patisiri kunzwisisa pekuti murume uyu pane paasiri kutitaurirawo kuti semukadzi wake asingamurespect and unozoona there are many factors ekuti vakadzi vasingarespect because when you come mukati merelationship zvinotanga zviri zvakanaka handiti muchirespectana muchikudzana but pane pazvinozosvikawo kuti mukadzi anogona kutoti I'm tired akungoitawo zvake zvaanoita iwe pamwe ada kutraya kugadzirisa the thing that has been done kumashure kuti mukadzi achimurespecta yeti mukadzi achakwanisa kuita sei kumurespecta maybe aimbogona nga achiillustrata mukadzi wake kumashure handiti now maybe mukadzi awo also on a better position iye akutsvaga uchi haana better position anoshanda kuretail anoshanda kuretail kwaiwo hakutombokori mari yakambowanda but mukadzi maybe before asati akushanda kuretail how was the husband treating mukadzi? Alright, patoda kuti muhwisise murume arikutaura kuti inini maduties angu emurume handiti zvese zvandofanira kuita ndinoita kutenga chikafu vana ndinotobatsira anotomuendesa kubasa handitika makuseni zvikanzi yangu ekuenda kubasa vanomuka voita energetic vogedza voenda kubasa vasvika kubasa kwayo vanenge vane energy kwayo ndotomboenda ndichinoona anenge ane energy asi kana yangu ekudzoka kumba
haadi kugeza, haadi kuti nyaembe dzaswera nadzo dzeanobata nadzo personally hygiene, tisina kuti iwe neni last day takambonetsana nditika iye personal hygiene yake pachake. Pakutotinetsei panotinetsei because like andiri kuona kuti murume anenge achiteera mukadzi achiona kuti kubasa kwake anoshanda sei, handiti achitaya kuti kumba wai kusinawo the same energy, kusina the same fire yaanoita kubasa, then wadzoka. Imagine kana newo kuti wadzoka mukadzi aswera achisweta maarmpits aya anenge achinhuwa, even chero when she goes kuloo wosvika wofuga futi gumbezi naye that is smell smell yepiya ya pari pakatipe. Saka murume ari kutaura ndogona kupinda hangu mubhutsu dzemurume kuti ari kunzwisisa kuti panoda kubatsirwa mukadzi wake anenge ari kubasa, anoziva kuti nebasa rake ririchi rinorema, but kokakugezavo unoona kuti wambokwira kombi so wombogara nemunhu anonhuhwa hapwa, so kuti kaunosvika hakusvikike. Imagine manje usiku hwese makarara hapana chinobuda asi zveshuwa ndekuti totoona kuti vakadzi vanosvika pakuti izvozvi murume wangu akatozowana girlfriend, akaenda akadii, totsvaka muroyi, but dzimwe dzachona muroyi wacho ndiye. Saka murume ari kuona zvimwe zvinhu zvinyowani kunzoko, ari kuona vasikara vanogeza, unoona wakaisa kana ma21 inch mabrazilian, usiku kwaanogara handizoti anogara ku ari kugara kucape town. Cape town kutori nice, mabhebhi akatodirwa javo, anenge achitomaona paanodhiraivha pesa, anenge achingoti anenge achishuvira kuti mukadzi wake pamwe dai agezawo, and murume haasi kuti haazi willing to upgrade mukadzi wake, handiri kuzoona, because zvese ari kuita anoziva kuti mukadzi anouya akaneta, vanhu vanenge aida kugezeswa, anobatsira, anoziva kuti mumba munoda chikafu zvese, kana kutobika I think anotosvika papoint yekuita sei yekubika. Asi saka mukadzi uyu anofanira kuti auye understand murume wake. Saka maybe iproblem yakatotanga maybe ari mudiki kukura kwakaita, akairega mukadzi uyu ichiita sei ichingo accumulate mari achingonzi hazvina kana basa. Saka ndinoona even murelationship manje, murelationship pane zvimwe zvokuti zvawakakura nazvo unofanira kumbozvitawo pasaidi, mumudzidza zvese zvinyowani, makudzidzana muchidzidza zvinhu zvichienderana, because murume akazosvika pekuti andaneta neveka anenge atoneta newe, hachisitorina basa newe, but anozochema mangwana ndiani, ndiwe. Saka tomboti murume ndiye zviri vice versa, murume ndiye akumbogarira vana. Murume arikugara bhozi ari kutaura kuti inini aitumira maudhiyo achiti inini ndikafunga nyaya yevasikana nditi ari kuti inini amuwilling kusiya marriage, but chinondirwadza inyaya yevana vangu. Ndikasiya vana vangu vanoita sei kuti vakure namai ava ini ndisipo, handitika kana kuti iye aroore umwe mukadzi vana vake vanozotambura. Saka ari kungotaura kuti vedue inini ndakugarira vana, but iniwo physically imagine 6 years togarira mukadzi kwayo ukamubata unomusundira uka, haatodi zvakanaka, and hanzi mukadzi wacho akanaka, she is beautiful and all, but haatodi zvikuru ariwa naye. Saka pekutanga taitofunga kuti maybe munhu akabatwa chibaro svika aiwa akamborodara zvichini, attitude problem. Pamwe tototi mukadzi wechikwama kusiya pa6 years apa kungobatwawo nemurume wako like kumakore ese maisita zviri right, zvakazochinja papi? And happening for the past 6 years. But togona kuti toda kumbotsvagawo root cause kuti chii chinoitika apa mukadzi pamwe hormones anonozona, but wokoneta musagezere munhu hauwisisi, anonzi haadi kuteerera. Saka nekuti tatati alright takatsvaka help, handiti taka outsource help, takatsvaka vana mama vechikuru vamwe vane maprofessional vachamubatsira, but murume akatotaura kuti kana muchienda kunomubatsira munhu itoitaura kuti ndiri muprofita, ndakutokuprofita kuti ndaona kuti upenyu hwako huri kuparara, because fair anokubloka, haadi kubatsigwa. So tongoti kune mukadzi uyu ka inogona ngeri childhood problem makuriro akaita, wambotaura kuti mama wake vanga vakambomubloka vachiti asataure nehama and other stuff. Pane zvakaitika achikura, maybe anogona kunge achitopinda mudefensive mode, handinozona yekuti akwanise kuita open up, anokurumidza kutsamwa, handiti kuti mada kutotaura ichi obvango anenge achipinda mudefensive mode, but also at the same time ka semukadzi unozona iwo uchinzi gezawo man, kunze kune zvakanaka man, variko vakadzi vanonhuhwirira man, unosiyiwa anoona kuti anzi mashawo munhu mumwe akaimba nziyo akati kokugeza kwoumhandara makaisa piko mai chokwadi munosiyiwa mumba makata sei, wakatotemba uchifunga kuti imba yangu iripo, but ichitoita sei ichitoenda, because zvawaiita uri musikana nezvawakuita ikozi zvatosiyana, hauchadi kutogeza, watosvika pabus stop utozoona ukasvika, but uchitoziva kuti bhazi rikuramba achifamba, but tosvika panext stop, handinozona. Saka panext stop hauziva kuti ndogona kuburukira pandakatokusiya. Saka vakadzi tiraiwo kuti muzvibatewo zvakanaka,
Anonozo because atinoona kunzoka imagine uchiya kumba unosvika uchirara mumba kana shita harina kuchinjwa unozona riri kutonhuwa makwapa ane zuro unozona hazviburi unoda kusvika kumba kafragnins kanonhuwirirawo so will be longing that kuti tisvikewo kudzimba hazvirevo kuti varume vanozokutanga kungoenda but kamuitiro kamunozoitawo vakadzi kacho akazoitiwo so akazoiti It's like I think it's an attitude problem. Kuti I actually believe kuti maybe as a woman and do your part. Gezisa vana because uona kana kuchinzi vana vanoita 3 days kana 4 days ukasati kuti vana havagezi havazogeza ndokuti vana vagezi mukadzi uyu handiziva kuti ichapa here anogwara here ari depressed here zviri kunyatsofamba sei handizonyatsoziva pamwe ndozandandimbotaura kuti paipaika kuti pamwe itori problem itori mufungo make kuti anoda kubatsirwa but iye ari kuzoona asingadi sei asingadi kubatsirwa andinozoona chero mukatiraya kumutsvagira vanhu vanomubatsira haasi tarealize kuti anoda sei I think achazorealize kuti anoda kubatsirwa ka muruchinda arova pasi because muchinda akutotaura kuti internet saka anytime anogona kungobuda akatotaura kuti ndine zuro ndina kutobata kumba ndakatoenda ende handisina kwai ndaluza internet handichadi saka ndiko zvakafanana nekuti hachisina kana feeling yaanotofila pamukadzi wake chaakungodzokerawo wake kumbaka kungonotarisa vana vake kuti vana vangu vageza here vadya here handinozoona saka at the end of the day ka murume uyu achangotora vana vake otoenda nevana vake mukadzi anongosiyiwa akadaronzi because votori boss ona number 1 haarespect number 1 haateerera hapana munhu ari kuteerera sa even chero murume wake achateerera chero murume akaudza mai vake chero akaudza natete hapana munhu ate sei haanoteerera chero ukatomupa kansela kuti amubatsire haana munhu anoteerera haana chinhu charoda saka chingoripo ka chichanditoona pamarriage apa chatosara ka ndechekuti murume uyu atongotaura kuti shaini ndakutorawa pasi yeah and because murume wacho haachadi saka ndikuona sekuti as women I think if we are at home makateerera ndoona sekuti as women we need to work on ourselves. I know kuti vanhu vachati narrative kuti mukadzi ndiye anogara achingogwira imba no hatisi papo but kutoti iwewe ingomuka ugezewo gezisawo vana ingoratidzikawo blame kana ichiuya ka isasvikawo pakunzi haugezi kusageza chaiko pakusageza paunowa ndo pane pakanyepa pavakadzi varume havo unozva kuti ndo but vakadzi vanogeza aiwa like mukadzi you present yourself handiti that's the beauty of the woman handiti kutiwo unoda kusvikawo munhu achifara so achikuona wakageza wakapota zviraita uchinhuhwirira uchisvika paunosvika uchikiswa muhuro uchiita dididi unozva mandi kuti wo onaka waswera uchimhanyisana kuretail shop kuri kunzi kunoshanda mukadzi uyu dikita unongoziva mumhanyiro munoitwa mumastreets emuretail shop manje isusu tozopinda mumastreets handikona iko zvinezvi murume akatopinda mumastreets haana kudzoka kumba haana kutitaura kuti akaro but angatori mumastreets akatoona kuti mumastreets munoita sei munotone vanhu vanotogezawo vanonhuhwirira zviri right but saka kutoti kumba kuti ndichadzokera manje but chitingomubata chakamubata iko zvinezvi vana vake handinozoona vanhu but iyo imagine kuti mwana anopedza kana so which means ka haatozivi kuti mwana anorwara number 1 mukadzi hatorina basa nokuti mwana anorwara haana basa nehygiene yevana vake I think that's right mufunga make hasitori right maybe unoza kuti pembe zvinogona kunge zvakakonzereswa pamwe pabirth chaipo pekuti pakuzvara maybe kana mwana wokutanga kana mwana you know that process maybe haana kuwana saka ndo zvinogona kunge zvakaitika kune mukadzi kuti she went through that ari ega ikadevelopa but asi takuzviziva kuti saka dai anga ari munhu anoda kuacceptawo help ombotaurawo nevamwe vari maprofessional but ukuona ari kutovavharira panze imusati makatotraya kuorganize handiti makavapa vanhu but ari kuvaita sei ari kuvavharira panze saka vakadzika kana muchiwana kuti like panodawo help ka seek help taurai nevamwe inoona kuti a problem that is shared ka nasomeone who is professional ka problem inobatsirika and you realize kuti apa zvochokwadi nachitoenda through then you can work then kuzorealize kuti marriage yatoparara because iye ari kutaura kuti kana chiri spiritual she has to work on it whatever it is whether attitude kauti chi she has to work on it because ndadi ndaneta zvatozara aona ndozvinotaura kuti vandoona kuti chero isusu life yedu yavanhu isusu mwari pane pakuti pakasvika pakudestroya inonzi chi Sodom neGomora akadestroya time yaNoah it was because the cup was full andinozoda saka ukana kuti
kuzona kapu yazara kayakurasira mvura uchingotolereta ka unenge une patience dzakawandisa. Even chero Mwari wachanoziva kuti apa handichadarikidze apa. So even isusu, if you can God kana achiti apa that is the limit I cannot pass, what more of us humans? Anonozona. Saka pane patiswera kuti apa ndaita sei? Because murume uyu ari kusafa, hapana bonde, attitude hatiwirirani, harespecti, kugeza. Like it's just inightmare. Unogara mba munonhuwa. Mai havagezi. Mapleta atosuke. So unoona mapleta nezviri pamwana. Unozati ukamboenda kuchimbuzi ka1 kana ka2. Zuva rose. Besides sweat. Uchiri kumbozati ndine imwe shamwari yangu so yakazombotaura kuti angasikagezi. Mukadzi akatozoti wanyanya kunhuwa unozona. Mukadzi akatozosvika pakuzotaura kuti apa waita sei? Chena unogezawo 3 days munhu asina kuita sei? Asina kugeza. Apa inenge uchienda kutoilet. Apa pamwe unyaso waipe zviri 9 apa ududzoka uchita sei? Uchigeza. Chimbofunga that smell. Sure, I think as long as uchingoshare bed neumwe munhu. Do you know kuti even patakaenda ku Cape Town I was sharing a bed with my friend. Azotaura master. Kuti paunotoona kuti you are sharing a bed with someone, you are conscious kuti I'm sharing a bed with someone. Saka chero mavatiro ako women are too relaxed. I think we are too relaxed. You know, kuti wajaira murume has been your husband for the past 6 or 7 years, saka chero ukaenda kuchimbuzi ka 10 wodzoka upinda mugumbezo wata chero ukafuga kudai rinokukatidza iwe personally gumbezi musinganingiriki. Even you know that utori cautious even chero tubuditse mweya so kuti umako achizwa. Autokwanisa nenozora unotozvisunga nenozora. But asikana wangojaira ndinozora unozotongo. But manje asi like what you are saying kuti even chiro neshamwari yako kuti mararira ndoita afana kuziva kuti ndorara ndichikanu. Kuti plus even kutogeza chakoza usodi kuti udi uzondoira munhu andi saka usati watombo because you are sharing a bed unotosvika very conscious wogeza wokwesha muromo wogeza uchinja upfeka mapijama ako akachena asina kusviba. Chero yanga isiri habit yako uda kungoratidzawo. And you are conscious because panzvimbo nyowani. Why don't women do that? Ndaiona imwe this feminine universe, it's a channel yaichara kuti whenever you're talking to people, imagine kuti like your crush, anditi tongoti your crush is looking at you. Kana crush yako kuti munhu waunoda akakutarisa, how do you behave? How behave sebenzika. Saka iwe usati wanovata every day madzimai musati wanovata. Ingoimagine kuti this person is a friend or is your crush. Hauendi kugeza unorara usina kugeza. Ndazviti. Anoona even chero vakadzi kumusha kwaya kuya unozona. Unotora chibhaketi. Vanototora chibhaketi ungozonzwa mvura ichingoti kap unoziva kuti munhu angofreshe nawo zvake. Andini unozona unongochinzwa kakuseri kuti munhu ari kungozi freshe na. Andini unozona unongonzwa mvura iringoti tingotaura kuti be cautious. Andini unozona kuti waswera uchishanda waswera uchi plus also parespect apa man. Parespect apa panoda kuti pagadziriswe madzimai. Because and maybe not that your husbands love your wives and the wives just say so like saka kana lichitira ukaerenga kuti ndikuna Ephesians kunotaura kuti husbands love your wives and it is Christ what loved the church and he gave it himself. So inonzi imi vakadzi zvisei pasi parume ivo varume vanofanira kuzvisa pasi paMwari. Hallelujah. Andinozona. So it's a chain. Andizotanga kuti Mwari tiri patriangle kuna Mwari kukamida kuti pane inonzi third knot mu relationship. Andinozona. There is God, there is husband and what and wife pa third knot. Saka ukona third knot irika rakutoita richisununguka because murume akutotaura kuti because iye murume aiti kuti anozvisa pasi paMwari and then kana mukadzi anofanira kuzvisawo pasi pemurume. Inoti kuti kurespecta kudzvanyirirana kwekudzvanyirana but just to show a mutual respect to one another. I don't know kuti respect yacho how is it shown, like how do you expect as a man, how do you expect a woman to respect you? Kuti andinoona kuti zvakangofanira kuti munogona kungoita maargument handiti mumwe anotokwidza voice kuti ndezvako hapana ari kuteerera umwe handiti umwe atoina neuko pamwe uda kuchiitira yako explain hapana ari kuya ari kuteerera handiti kana kuti iwe waito something chiri nice chingo acknowledge wawo so handi unozona kana kuti uona murume anotaura kuti right ini zvese ndiri kuita vana ndotopesa ndakuita sei ndakugezesa ko chimboitawo patiwo yako. Saka kurespectwa sababa musi kupindura mubvunzo wangu kurespectwa sababa ko so andiri kuti inini kurespectwa sababa ka akuti kuti mukadzi anofanira kuya wokufunga bhiro kuti
okuombera kana kuti sadza renyu iri. Pamwe murume uyu ari kuti chingoyewo chingondipawo sadza riri mutray and wabika kungondishowawo kuti I'm the father of the house. Not kuti I have to introduce myself every day kuti I'm the father of the house. That is a known thing kuti mundoziva kuti ndirani ndababa kumba. Kwete kuti ngonzi plate yako hairimo mumicrowave. Aiwa kwai unobuda ndisina pataura. Unenge urikuto mweya mutenda uri kuendesa ikoko. Anzi kana watodzoka kumbaka unotosvika uchito figure out kuti what can I eat. Atodi atozvipindi. Andinoona kuti unofanira kuti wasvika kumba maswera sei kwakuri sei kubazo. Hapana unombo waswera sei plate yako iri mumicrowave. Aiwa aitoripo ka wakutofigure out kuti manaka saka upfu uri pai ndototanga kuzvibikirawo. Pamwe waswera uchirana around unoona kuti unogona kuswera uchita run around uchidriva pamwe anoita zveuber handiti pamwe kubasa kune zviri heavy pamwe ari muconstruction we don't know kuti anoshanda chii murume unouya uri tired handiti pamwe utongosvika kungonziwa mvura yenyu yekugeza irichi iripo chingonopi handinozona uchipedzawo asi kunoza ine nice way munhu hapana munhu anozoramba kutaura kuti mari kumboti maswera muchisweta pamwebi murume ari kutaura ari hashi kune mukadzi kuti ayoyo waswera aiwa chero weather murume wandiudza kuti anandiudza iwa ugese haungozvifungirire kuti ungogesa but 3 days 4 days anasina kugesa koye mukadzi wachano ne dress rauswera naro saka asi ndombofunga kuti kana gumbezi racho iroro rakamira sei iroro rinofugwa iroro rinenge rakaita sei. Saka imimi sevarume what do you want? No, we need vakadzi vari clean. Unoona kuti zvavanosaka uchizoona kuti varume vakaenda kumasmall house andizvo anosvika achibatwa bho kuno respect anosvika achimbogezeswa tsoka iye anogara akatogezawo kudara uchingopinda so murumu make kungorwa kawe make perfume so unozoona andiri kana type ipi anenge asprayawo anogona kubwenda anodlisa porridge mo saka iwe urusika unonzi mvura yenyu ndata kudzisira tembo andiri kunonzi tembo andiri saka motosvika moto tembo akutonogezwa vachipedza kugezwa varikuwaipa vatoona kajesu papakawo kari mubheseni katoiswa pakatebhura andinoza vosatodaisa tembo ari kutogezwa maoko vachipedza kugezwa maoko votovhurirwa anditi saka ndozvamunoda izvo but kuvakadzi vedu vatakaroora handiti toziva kuti zvinhu zvakakuwandira zvekuita but just kuti waenda kubasa tikutiraya kubatsirana kakugeza ngakagezwawo handiti pamwe ini ndanonokawo kusvika chirika kundimirira kuti ndichasvika ndichibika ndozogezesa vanhu handiti kana wakurumidzawo kana kuti ndakurumidzawo unoona ndawotowo jude because we know that nyika yatiri kurarama inoika iri kuda zvinhu zvacho zvakada zvazvekubatsirana handiti ndikakurumidza kusvika unoona ndawana ujuti sezviri kutaura murume kuti kana akasvika kuti andosvika kutofigura kuti hapana chakati vana vada kugezeswa vana kugezeswa but panenge anonokawoka anoexpectawo kuti iwo akurumidzawo do watch the same then we move on handiti unozona toita help mahands tobatsirana. I think marriage ichinhu chiri sweet mukange muchiwirirana muchitaurirana mune zvakanaka. Ai but manje uyu anotoanza anotomira motomisidzana semachongwe maviri mabhuru maviri mumba iye murume uyu murume. I think madzimai vanofanira kungoziva kuti as women were created to be soft beings and women are feminine. Ungozvisa pasi pemurume ungova munhu ari soft ungobika sadza ungoti vedwe because pane magender roles iwe unoenda kubasa even look at your body and kuti anditi ndo pandakazombototeerera umwe mukadzi wechirungu so achitotaurawo zvake kuti she doesn't want to be feminine, to be masculine. I mean akati haatodi because when God created we created but the world yakati iwe mukadzi what a man can do you can unoza kuhandle pressure unoita ukoda zvese zvinoita zvese but unozozwa kuti body yako haile sei hazvizi zvenyu andinozona so like zvokuda kuti right uri kuti jongwe kana kuti uri a male lion toita male lion mumba tese it's a lion saka hazizobude zvakanaka saka I think zviri right kuti tiwirirane titaurirana kuti tichinzwisana kuti umwe angu anoti asha problem iri kunyanya iona manje kozvinezvi murume uyo bonde hatorina haatokamburi unozoda apa haatokamburi murume uyo haasitokambura samarufu unozoda marufu kutaura kuti but murume uyo haasikuita sei haasi kukambura unozona saka kukambura kunodiwa kunoitawo kuti relationship yenyu ibond
zviri right. Sa inini I think problem yakaitika mukadzi uyu sekuona kwangu kuti azopinda hake mumodi yaari apa maybe iproblem yakaitika pakutozvara. Okay, kuti pakuroorwa because there's no one anoda nemunhu anenge ane attitude yakaipa womuroora. Munhu anga ari right but maybe akaita postnatal depression akazvara ka2 and it was never what it was never addressed. And sometimes unotoona kuti paunoita postnatal depression papa nezvimwe zvinhu zvanga zvichitika kuchildhood zvauya and since ukataurwa kunzi mama vanotosataura nehama anobva closer. It's a defense mode. I don't know whatever she's defending herself from, but she closes up. Ndosa uchitoona kuti chero ukada kutomutsvagira help she closes. Ndosa utoronzika kana uda kutomunyira unotouya uchinzi uri muprofita uda kutaura naye pamwe ndiwo wanoteerera because pamwe ndozvakazwa kunzi namai vake unoteerera but pane zvakatoitika muupenyu hwemukadzi uyu zvasangana unokuzozvarawo nekuzoenda pamwe akaenda through asina munhu aimubatsirawo unozoona uchangobva kuchipatara kuti une pain yayo uchikurwadziwawo maplace uda kutowa musana usitowa simba uri kusuka wega uri kuita hapana munhu ari kukubatsira. So those things that pain create someone anga ari nice into a bitter person obva wachinja your character which was not your character but iye chasingachadodi because mama vakatongomudzidzisa kuti hauna munhu unotaura naye. Problem mama iri kubva kuna mai because vakatomudza kuti hapana munhu aonda sei unotaura naye vanoita sei chero even mama yacho vanoudza kuti vanotoudza mukwasha kuti aiwa usataura namo vari kutomuvharirawo futi muvhake pane something chiripo chatisingaziye chinoda kuti chiadresswe. Mama vanogona kunge vachitoziva nyaya yavanofanira kuti adresse kuti tikwanise kubatsirana nemukadzi because marriage kai yakutoparara. I think ndozvaitaura kunzi kana sometimes munenge mune machildhood traumas nechi when you bring them into marriage zvino affect a relationship but she's not even aware of what she's doing. The unfortunate part as I think from when in conclusion what I'm thinking is madzimai tofanira kuplayawo part especially panyaya dzekugeza pakugadzirisa attitude chaiyo unoona kuti pane munhu anonzi uyu haana shamwari vanhu vamufariri handiti papacho unenge utori neattitude yakaipa ingova munhu ari easy going munhu anofarawo nevamwe munhu asingagoyiwo nevamwe ungava munhu ekuti you know it haudziuriki hauna munhu waunoteerera uri njanju iwe njanju yamanjanju. I don't know. Before we go Mr. Lunga, maybe you can just give us like the last words kumadzimai even kuna baba wacho nawo futi iye mfeso yakusha kuti ini ndoita sei because ari pakuti 6 years nobonde alright ndogarira vana but inini body yangu yakuda kuenda zvinondiitewo sei. So kune shamwari yangu zvangu uri pama1 because hausi kukambura unozoona saka pfungwa dzinozofunga kuti ukambura akwa kunze because 6 years pamwe hatizivi pamwe wangu wachikambura wako but aiwa munhu anodaro kuti munhu anoda vana vake nemukadzi wake saka apa chakutongo uri kugarira vana vako but handizivi hangu kuti mukadzi wako tingamubatsire sei. Saka inini chandandingoda kuti uitako usati wazofunga mudecision yako yakuda kuzotinywe because izwaneta ndeyekuti dai wambogara pamwe pasi naambuya vako wombotaura kuti chii chakamboitika kuti pese pamunoti mama ndisataure nehama why are you so protective maybe ndopaunogona kubata dzinde kuti nyaya yako iyi yakatarisa sei yakatangira kupi and vakadzi kunze uko hazvisi kureva kuti hatikudei tokudai but sometimes kuuya kumba kune mukadzi anopopota kumba kumusiri nice unoati it's not healthy handiti zvino demotivate. Saka dai mangotaura kuti isu zvambotaurwa natete Gilwa kuti your attitude mugadzi chingove munhu anofarawo so happy home inonakidza kuti munhu ange achiuyawo unotomhanya kuti dai ndasvika kumba ndati munhu tamba newana wangu ndambonoona kuti mukadzi uchingovhura ukadhiwo unoona kune tuyato tunongonhuwirira tunonzi tumadiffuser tunongoiswawo so kachingokurirawo uchipinda so kumba kunoita sweet nemagentleman ngatidei vakadzi vedu vakadziwo mugezo kuti muratidzikewo so kuti zvive zvivi because kunze uku kune mamwe vanogezawo kumana vanotangi vanogezeswa nemukaka so ziso rikangoona chero rikadzoka kumba rikazoona mukadzi asina kugeza rinenge chingofunga munhu uya uraita sei saka ngatipabalancewo ipapo. aiwa tazvinzwira maita basa Mr. Lunga, thank you for coming. Tinokutendai nekona chirongwa kwamaita munongotipa mareviews mutipe feedback yenyu yakakosha chaizvo kwatiri because it helps us kuti tizive kuti
mangwana what else should we bring you maprogramu akadai so muri kuwada here madzimai nanababa kudzimba uku magoona here magentleman ari kuona vagoona here kukurepresentai kana vasiyira zvimwe indai mumacomment section munotiudza kuti aiwa madzimai toda kuti muite so handiti tokutendai nekuna chirongwa kwamaita mwari akuitirai zvakanaka tichasangana zvakare muchirongwa chinoteera tatenda Thank you so much. bye bye.